2030 kuti mumbunyikize vanhu zvimwe nyarai misandapinda mashoko atona kuti fadzai maire uya achionesa ZANU-PF pamwe chete government officials especially the ZRP Ndondo panguva ine kunokwa kunzi there's this guy anonzi Tafadzwa Matano Sefu Mucheredzi anoonekwa kunzi after auya panguva inoi ari evenda achiuya achionesa achitaura nekutsanangura majournalist kuti zviri kuitwa muno munyika aiwa tanoita nazvo 2030 iyi development plan here kana ndekuintimidata macitizens nekuvabvisa from their land wavari kuwana kuti waone chiuviri kuti subscribe like on the bell icon. Tatanga taona is it a crime which Zimbabwe Post yaitanga nyuka ichinzi Tafadzwa Matano from Chiredzi is expected to appear in court this morning. Police issued a warrant for his arrest after a video surfaced in which he passionately expressed his frustration over the destruction of vendors' stores by Chiredzi Town Council. Tafadzwa anoyazvipindura achiti the despicable arrest of Tafadzwa Matano tells us everything we need to know about the government. They are anti-poor, anti-progress, and anti-people. You violently destroy people's source of livelihood, then gaslight us, or by arresting them on a bogus charge of incitement to violence for calling out your closeness. What a shameful vile lot you all are. 2030 kuti mumbunyikize vanhu zvimwe nyarai read new leaders ndo mashoko anoyatsvidzwa namaire achiti 2030 iyi ndiye kumbunyikiza vanhu here kana kuti apa nguva ino kuchinokwa kunzi aiwa Matano auya panguva ino achinzi anofanira kuenda kukoti after aonesa vakomana chokwadi kuti zvamuri kuita izvi kuChiredzi muchititandanisa muchitibvisa from our areas kuti vazokuwana chiuviri muri kukanganisa. Ina comment section medu zofungira muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like chita on the bell icon.